video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. But pandikazoita serious chepo kuti nda serious nemangoma. It was 2008 ndo pandikaita serious nemangoma of which pamwe pesa apa taiita zvedu but zvazviri chimwe zvezvo. Saka chakaitika ndechekuti ndaitongorumwa ndaimbotamba bhora chikoro. Bhora ndoranga redu chero. Then after bhora ndikatombotamba basketball. Primary ndaitotamba traditional dance. Mamaiziye kurwa ngoma. Ndaitorwa ngoma traditional dance primary. Then secondary ranga rangobhora. But tati nemwe team manje areas kwandaigara kuGlenview. Mazuva acho ndaichiri kuGlenview. Vaita zvekuridza zvezvo. Saka it's like every weekend kudhara kwakune maclash airohwa emasong kwete hama manje yekunzi artists vanoenda pastage chino anga ari emasong. Saka isusu tisainzwa kufana nemacyborg totatakura machine nemaspika chichi netambo taingonzi mimi mungonobhodhunura tambo dzirebe tatisingaconnect hatina zvataita kusvika tosungira tambo totanoisa kananga nepaspika tonoda totopedza machichi hatatiwapfana mazuva acho hatatiwapfana. Even yanga painzwa kuti mafunction tikomuchikoro tainzi haya mafana ndofunction tikomuchikoro ndimwe se munobaya sati ati nemwe one wedanga ari muhombe so ndiaizogona uridza sikuti angomira mberi but for us ndochitungwisa pandasangana nemwe mudharo ndaifarira magitari but airidza keyboard manje akanombotra tondifana wangu ita zvemagitari because ndanatengerwa computer netsanozi yangu kuchitungwisa apa ndi computer ndaitotambisa magame akatonda una mfana wangu computer isekuwesta unonotanga kutoita kana zvemacd zvekuridza kuti aiwa mudhara mazoni kuri kubheni machichimizi kwanzi azvosungisa zvaakandidiscourage baba ndifana zviya zvino unotobhadhariswa 700 US mazuva chinengara maUS ancheziko ndi 7000 ameno mari yakataura yakandibvundutsa unoziya 7 waya yakandikati 7000 mari yakawanda inenge kuri kupairita chichichi chinengati aiwa boss saka ndoita sei mudhara akandipfana kutsvaga kana zvimwe chichichi apa unokusikaziya kuti masoftware tsvaga something so chinorekodha chichichi tonenda kumashops ronana mumfesa aita zvemasoftware wangu mbonitsvagira software inonzi yekurekodha so topakandipa inonzi Adobe Audition 1.5 baba anaudzidziswa baba ndangopinda mudheni like blaze yangu nengo blaze yangu rijozi yangu yakatenga PA system ndandone maspika ndaita zvekuhaiswa kumuchato chichi saka ndane mamaika edu aya ekutaurisa ndo andikatanga chitoshandisa iwa baba ndichitongo ndaitongodzidzira German opfane areas chichi unongoingotiwo mafanizika aiwe akudhara kutodzidzira akutombe mumfana akatozi nditiri kuona wangu stera rako manje ripachitupari chaite manje pamangoma wakufana kunzi timani manje zvoti andatomboziva kuti dzachi zvakabva kupa wakutongoya pepa pfani areas timani chichi titori kutungisa bani tichitoita taitoita then Mount Zion manje kudhara ini blaze yangu ita zvekuridza chubu like maclash airohwa ma31 December nema-August after showground saka ndifana kuti but still tine zita ratagarira ingoshanda kuchubu kuti kangoripfuuridza rather than kutsvaga chimwe chinji chinyowani for studio then ndopakaposta kuti Mount Zion saka through mukuita kwese kwandaita handaita kushingiriro hatisati akutomboziva zvakawanda taisati kugadzira even mabeats tairekodha yekunze kwenyika hapana vachiuya hamufana aitwa nebeat track hamadziziva kuti wangorekodha madhora akakunenge kuti kangopuwa kana ichichi watonakira because apadhena ndachandaishayika mudhara mazuva acho ndaitogara nesisita yangu netsanozi yangu saka handachandaishaya ndaidya zvese saka yangu level kuti kangopuwa kana ke-airtime utoziva kuti handakutofunda wabada zvichitoita se zvichitobuda saka ndomatangira ndingati zvakaita pati yekungotanga yekuti zvinhu zvekuti ndasinganyanyoita serious nazvo hangu semunhu aita se aita zvaaitwa achiziva kuti padhena ari bho mufana ari kuchikoro achiita ari kuita chikoro svikira ndazopedza chikoro but zvaa zvirichi zvimwe zvaya zvandasingambonyanyotarisira kuti zvinhu zvekuti uchazoita living yako unyazoziva kuti ndo madyiro anchaita se anchange ndakuita
ndo matangira ndakati ndakaita. Alright, ipapo manje tomboti wa establish. What happened next? Kutoti uzoti I think tune nje guys. Chine deal ndauda chitora serious as a. Alright. Ndingati andingati cha establish. Tichitori papa I think ndani mfeso wangu enzi taku off. Mfeso yasenzo Kingstons. Saka mfeso like tagara pa opposite. Chitungisa. Saka muna apa angonzwa kuti pani mfeso ari kuita chi. Semuna angara unoza magitari. Saka ngodungira wangu ndakazwa kuti nodai but ndikuti haiwa ngozama ndo pakatanga muzanyaya kuti wangu mabeats anogadzirwa. Ufana kutsvaga chinhu chekuti asi chinogadzira mabeats. Indakaona unachigadzira boza ngene mufeso wake wailinga naye ainzi Azain akarekodha Betamini ataura. Saka aingoziva kuti zvinoita sei iye aimbotizama futi kuda kuimba. Ndopatanga kuti manje zvinoitwa sei zvikanzi wangu ini ndakunobhadhira recording kwa Dr. Clarence. Ungonoonawo ndichinoimba chisong yangu ndopatika patenda kuti Dr. Clarence agara same areas nezvo. Pataenda patatoona chi ndopatanga kuti mabeats anotogadzira Dr. Clarence bvangosvika mvangurwa beat 5 minutes angotopedza chamani. Zvoti ndakadzoka chintu yomufesiwo zvodo nditi hazviitike izvi zvikanzi wangu as long as uchigadzira uchidi neshungu nemusic unotozviita. Ndofana nitsvaga software mazuva changa kuma Fruit Loops iwayo tsvaga software iye ndipo ndakatanga kutombotry kugadzira mabeats. Saka ndikagadzira beat makuseni especially manheru kandakarara ndakagadzira 2-3 mabeats ndomuti makuseni wako ndobasa wangu pfuura ite se unzwe mabeats makuseni omva auya mukomana obva nditi wangu mabeats ako akafanana cho ndakambodiscourageka chamota mfesa ndichadomuona padenbongo but otherwise ndingatoti pajeni yangu munhu akatoplaya bigger role because munhu aikudza chokwadi. Ndikatombomurekodha kuti masung obva uyabva nditi wangu handida unomatangidza kwa Azain kwa ini yainzi Azain toti mfesi ari kunyanya shori ndo mazuva akazosangana namunhu mutema mutown akati because vaiziyana through kwa essence akati ndine mfesi wangu anorekodi handombonomunzwa vatenda munhu mutema tikatombodedede yakaita mva anosangana futi naShinzo mazuva acho handine mfesi wangu chichipepai Shinzo akatombo achimbotry masong ndakada munotsvaga basa German kuna Russo kaendi mugore Russo ndaona anyora achiti ndikutsvaga producer ndikatomboenda ndikaenda futi kuna handauriwana basa ndikaenda futi kuna Good Child GC studio kuna 7 nditsvaga futi basa ndauriwana mudaro. Saka pane mufesi manje ainzi aiwirana naTaku ainzi Kudzi Media Right. Kamboti I think anenge akatomboimba pasong yadhadza mufesi I think anenge akambomaketa futi kana siri akamaketa album rasiyana number 1 because aingofarira zvemusic saka manager maartist Media Right weku Heathcliff but definitely zvajosa. Saka Kudzi ndiyo ndikazolingwa naTaku zvikanzi uyai kuchi ku Heathcliff tione fana nomunza hanzawo boss akamuripota mushaya chita chiroma works ndikadani but nani wakaset up kwangu padeni chikanzi aiwa unonge achingoshandisa kunoko ndipo takanomixa naKina manje pakuti Kudzi yange manager Kina. Saka Kudzi aingosiya ngoti boys imbai shoti I still remember takaita 20 masongs in 3 days Akina album raKina. Saka I think first day akasvika tairekodha Vurado nemamwe song pangoti Vurado hiti fika kuti mfesi anopenga uye futi mangwana tairekodha zheti Mwari wedenga nemamwe chichichi akanditi pana marekodha nhasi aya 2 achaita mahiti cheti naMwari wedenga ndikatomuti uyu mfesi anopenga mfesi wakutaura zvibuda kwabata but to my surprise akabudisa masong zvechokwadi plus mazuva acho tarisati takuziva kuti zvinoitika saka ndaitora masong onomixa padeni because haikoko nongoongozezwa time yekuzofamba kuHeathcliff kure saka tairekodha ndouya padeni ndomixa padeni todzokera futi mangwana ndoita the same thing. Masong akabuda zvechokwadi akarira but ndingati ipapo vanhu vanga vakurecognizwa ndinhingi because mazuva acho tarisati takuziva zvekunzi kunoiswa zvimategi zvichamani taingoita but taitombotiratira mamwe maartist dara kuyamborowa chichichi but unoziva kuti ndakatombogumbuka kuti artist ndinge asida kuuya kustudio kwangu but ndikazoita kuti no handingangoende kana kunoke izvi zvigerman ndine kana katakshop padeni ndinoti ndakubatana newe anokubvunza kuti chawakamboita chii obva nemutakshop wangu muine sauti 5 but unoziva kuti ndikaitawo imwe shop iri nani okay anokwanisa kubvuma ita ndiri neni saka ndakazongonzwisa time yacho ndikati aiwa inini ndikatodaita problem nekuti maartist ndikuti auya asiri kukwanisa kuuya indi ufanira kumboita something chinobatika
chekuti atisi handichatomudza kuti uya asi iye ndiye achatondoziva ndikuita sei ndiri kuuya. So that time after Kina ndopatakazomboita song yainzi Mageto It's Yashinzo. Ayakatombotirira song iyo. I still remember ndakatomirira kusvika na 12 pakati peusiku ndichiti song icharira radio nhasi inenge yarizwa kuma 12. Baba ndikatofunira chinzwa song yarira baba pakati peusiku jamani ma 12. Ona but kuri party yemangoma ijeni. Then ndo pakazouyawo I think pekuti patingati chinhu zvakazonyadzotanga yanga 2011 12 patakaita mawayawaya. Because this is from 2008 patakaita ana Kina 9 10 11. Then patingati chepo patakazoita mawayawaya. Mawayawaya ndiye akatozotangisa zvinhu even kubva kuna Shinzo even kubva nekwanditori zvokuti ndinganyepo kuti mamwe masong aipusha zvo but song yekuzoyanzoti vanhu vanyatsoziva kuti pane zviri kuitika yanga iri song ndikatoita chitungisa tichitogarepo yanga itori song yekutoti yakatochinja zvinhu zvakawanda zvokuti even respect kana une maartists mamwe aya wanga kutoita se wakuiwana vanga unichemera. Then saka I think 2012 iyo ndo same futi pandakatanga kutomixana naStana ndopatakaita song yainzi Bodoro zvototi musi wakatondifonera achitofona ndakatoti Stana ita mistake kunamba yangu akaiwana anenge ari kubodza angonifona zvanzi kusvika ipapo izvizvi arasvika pana pazero so ina thought kuti pamwe adafonera Dr. Clarence wabada uraita mistake tinoti nobuda pepe mudheni mupase chinhu ndinodai ndonojungwa naShinzo nemukomana watoita se watouya papa tatodai hatatoswera chitorowachi tatorova song song ingatorira saka from there zvinhu zvazvakuita se zvakuita ana XQ ana extra large anani vese like ndangoti advantage yekuti pandakatanga handangotanga chingoita kunge munhu wangoma ndaifarira hip hop ndoyandaitoyanyoda hip hop yekutanga but through manje pakazoyana Shinzo nanani ukatotarisa mabhitsi andaigadzira pekutanga nge ndikafeel kane hip hop mukati ona but through kuzolingo maartist anga akanyanyowanda wanga ari edanzo saka ndandakuita se wakuita kunge munhu wedanzo saka can we say kuti uri munhu wedanzo kana kuti uri versatile? Ndiri producer music mda ndiri producer music producer magitari. Okay. Music. You don't want to be classified as munhu wezimudanzo or danzo? Wedanzo varipo kwozoita vanonzi vanoitawo sungura varipo kwozoita vanonzi vanoitawo kana ingave rumba jazz but indoproducer music. Okay. I think point yacho maibata kuti kana chiti music kuti music yes. Alright. Apa wa established now. Wakaramba uri uchitungwiza here kana kuti pane zvawakafunga kuita? Alright. Ndandapa pipe manje pandanchiti ndopa ndakazolingana na XQ nanani. So I still remember this other day XQ akatonditi Timan kunoka kuchaita one pada pano pari flendri pekuti everyone anokwanisa se ndokwanisa kuuya everyone magetsi chichi zvese pakuda pano pari anenge MCBD tonasi kati amai mudara zvakadhako kanditakanzi wangu asile ndokwanisa kutsvagira room uchibhadhara ndopakanonitsvagira pangu tonasi uko musoro ndipo ndakatanga kushanda bira tonasi 2013 ndopatakaita ana tichabatika wana Shinzo ana maskiri namwari ese handakaita masongo akawanda. I think that year even radio ndikada kuti handingati but almost half yemasong angarangu that year 2013 14 abvira pese pandandatoa mutown 14 post 13 ndakaita chivoice reading 14 Tyler Kim 15 ana Pineapple 9 zvinhu zvakungoflow kubvira ipapo. Okay. Zvakungoenda zvekuti handingati pane pekuti pazvakazomboda kudaiwo haya zvinhu zvakungoenda. Wow. Zimdanso stories Jio ekuratidza ma true stories Watu wakadhisa chikwata muvengi wangu You go die broke Zvinotangira mughetto Hakuna kumwe kunotangira madhiri Zvinotangira mughetto Kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto Hakuna kumwe kunotangira madhiri Zvinotangira mughetto Kana slang kana fame kana mangoma One Video man arikupinda mumageto vabuditsa mazi nyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3
maguys amuona paapura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero